pamusoro ivadai ndauyo nenyaya yakamhangarwa naAlbert Muzvidzwa achimhangarira munyaradzi murwira. Albert Muzvidzwa anobva kumarondera. Munyaradzi murwira anobva muvileji yemamurwira. Vari kuclaim munyaradzi murwira iri nhau yerora damage claim. Tichakumbirawo Albert Muzvidzwa simudzoro kwerudyi teedzera zvandakutaura mumashure. Ini Albert Muzvidzwa ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisa ruoko pasi rokumbirawo munyaradzi murwira simudza ruoko rworudyi teedzera zvandakutaura. Ini munyaradzi murwira ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Toteedzesa ruoko pasi. Ndakukumbirawo Albert Muzvidzwa tuziviso dare chasakisa kuti ungochimhangarira munyaradzi murwira uye panapa nakusesera kuti rora damage ndere mwana anonzani Florence Muzvidzwa ariko notenda. Saka ndokumbira kuti uziviso dare chasakisa kuti ungochikwirira munyaradzi murwira uchidini wakagara zvako. Alright, ndakashedzwa last month musi wa26 paMambo Murape. Ishe Murape. Saka tasvikako takangonzi Florence takushedzera kuti tiupiwe kunzi chii gupuro. Saka sisi wakabvunza kuti akaroora here anopa gupuro. Saka zvakanzi nobvunza izvozvo unozomhangara kwamambo. Saka takazomhangara. Muri kuti Florence Muzvidzwa akapiwa gupuro namunyaradzi murwira. Chokwadi. Akapiwa $20. Florence, wakagara namunyaradzi makawana nazvarini? 11 years. 11 years. Mune vana vangani? Tine vana 2. Unaona 2. Mamuchigara kupi? Tiri kugara kwaMurwira village. Mamurwira. Wanga wakambororwa? Ndakaroorwa pekutanga. Yange yasekondari. Vatezva Albert Muzvidzwa mukwasha akabvisei paakatora mwana weFlorence Muzvidzwa? Hapana chakabviswa. Kana tsvakirai kunhu? Hakuna kana tsvakirai kunhu. Makazongoziviswa pakupa gupuro? Chokwadi. Munyaradzi murwira, zvanzi naatezvarauko wakangotora mwana wavo ukagara naye ukamupa mwana vana vaviri ukagara naye for 11 years. Hauna kana kumbovazivisa kuti ndiwangone mwana wavo uye wazongovazivisa nekutongoramba mwana wavo. Unoti chiinazvo? Pa 11 years ari kunyika. Mwana wangu mukomana mukuru ane 7 years. Ndango ndichimbomutora achibva pamiri. Uyezve panyaya yekuroora ndakatengesa motikari yangu yandaifamba nayo special. Yange yakuita mutauro pamba ndangosvika pamwe bhanzi mota maki yangu ndatora haina pari kuenda. Ndakati pamwe mota iri kukonzeresa maproblems mumba. Ndobva ndatengesa mota yangu. Vati mari yamamwe ndakunokuroora. Akati inini handidi zvokuroorwa. Ndakaroorwa kudhara. Mari yaunondibvisira kai hazvigone bhozi kumba kwedu ka. Baba vangu vari kudeza nasika mutanda vachingobatwa nyoka dzavo. Vasikana vachitopiwa mombe dzichienda pamombe dzandakabvisirwa ini vasikanditauri. Saka ndakabva ndashaza mari yacho ndodii nayo. Ndobva handiti ngatishiyane kuti tashiyana mari yacho. Ndobva zvidyira mari yako.
Nyanyi yakanaka baba. Zviri pachena kuti munhu akuroora. Tizvara ndo varutaura kuti vanoda kupfuma yavo. Vana venyu vaviri munavo vanongoramba vari ana mavhiri. Hapana chinhu chinotaura kuti kana wagarisana nemukadzi mukawana pfuma yenyamawana makaiparadza oti wamupa. Hakuna tsika dzakadaro. Kana makapanana handifungi kuti inzira yekuroora nekuti munhu haazviroorikawo. Ane kwaanobva patsika pedu hatisatambudzwa zvinhu zvakadaro zvokuti unoti munhu ndamuhafurirana namari naye saka haazviroori. Chinoshamisa ndechoti vakazosungwa vachienda kwamurati unopanana gukuru kuti chachaitika vakati mupanana varega. Makaenderei kwamurati unopanana gukuru? Kumba kwangu sichagariki. Kwangu singagarike. Saka handi waiziva kuti mukadzi kana akurambwa anopiwa gukuru. Wazvizira kudi izvozvo? Ndakandozviziva nakuroora ndakandozviziva kuti wagara unoziva kuti kunoroorwa. But munhu wacho wadaida kuroora ndiye airamba saka zvaindiresa kuti kumba kwava ndikuzivi kuti tinofamba sei. Munhu anoramba anotambira roora hasi mukadzi. Anotambira roora nditezvara. Tezvara ndo ngavarambe kutambira roora ravo. Vachiti wauya mukuwasha asi ina handisi kutambira roora nechikonzero chekuti endai henyu munogarisana. Handiti roora haritambirwi neari kuroorwa. Tezvara ndo anotambira roora. Nyangwe zvekutaurirana kwenyu izvo hatitomboda kuzvitsvaga nokuti kuroora itsika dzinofanira kuzivikanwa nemukuwasha kuti kana ndatora mwana wemunhu unofanira kunoroora. Saka iwewe ndiwe une basa rekuita tsvagurudzo dzekuti ndoda kuziva vana tezvara, ndoda kuziva vana tete, wonopira nyaya yako ikoko. Kana yazorambirwa kuna natete nekwatezvara, then iwe bvaudza tezvara kuti ndipei umbo hwangu hwokuti ndauya ndatsika mumusha menyu tichida kuroora, imi mukati hamusi kutambira pfuma. Wopiwa umbo hwako, bva ipapo wochigara wozoti wazadzikisa chi, iwe pako wazadzikisa. Asi mukataurirana muri vaviri maita zvekumakwenzi. Zvetsika zvinoitwa varidzi vetsika dzacho vanofanira kudzitungamirira varipo sezvawakaita pakupa gupuru. Dai makauya kwandiri handaitendera kuti mupanane gupuru iroro. Ndikuti chokwadi handaitendera kuti mupanane gupuru iroro. Gupuru hachisi chinhu chekuti unongotanga kuti hanzi ipananai gupuru. Munotanga tambotsvaga kuti chikonzero chii chaita kuti mupanane gupuru. Kwakambomira sei kumashure kwamabva? Kwakusina mira kumusha. Nichipindura zvekuroora izvo ndozvataunganisa. Haiwa, kumira musha kwangu wamira musha. Wakaona mukadzi aitoti ndipono mari yekunoroora ndidye ndege wotomupa. Kurova kuti maitowirirana ipapa apa kwangu to right kumashure. Sambonyeperi zvino. Noda kwangu si right ka hawaitera zvatowa nomukadzi wako. Waitomhanya unana atezva. Ndakatomborambira mari yacho Chipindura nozvatawa namama. Kana usati nyepero kwangu si right kwangu to right. Kushiyana nomukadzi usingawirana naye. Ndakandipe mari yangu. Totipindura tifambe tiite murege kudyira nguva yedu muno. Handika nyangwe ukatoroora pana baba vasiriwo unogona kuroora kechipiri. Handiti iwe wakaroora kumudzimai wako tezvara vakuda yavo pfuma. Simple. Patezvara pfuma yavo. Handizvine nhai mbuya. Ukaroora pana baba vasiri tezvara hauroore kechipiri. Ukatorodza pana unofanira kunotsvagurudza zvakakwana kuti munhu handiri kuroora, handiri kupa pfuma yangu ndiye here. Ende anotsvaga kuti ndofanira kunobvisa pfuma haasi mukadzi. Iwe murume ndiwe unotsvaga kuti handi unondiradza kuna tete wako. Wochitaura natete, tete nyaya yangu yakamira sezvizvi. Ndisvitsei kuna nababa. Kana kuchinetsa wotsvaga samutumi wosvika kuna nababa. Kana nababa vakati hatisi kuda pfuma, baba chindipai chinyorwa chekuti mati hamusi kuda pfuma pamwana wenyu. Mangwana zvisazondinetsa. Handiti wopiwa kachinyorwa nanatezvara. Dai zvezvo kuti tezvara vakanditi handidi pfuma chinyorwa chavo ichi. Chaibva tatokwa wakaita neuchenjeri. Zvino iwe wakaita uchenjeri hwokuti wandiri kuroora ndiye ada kuzvika pfuma saka regai ndimupadye. Wakaroora kusiri koga. Haungaroore kune mukadzi. Unoroora kuna tezvara. Ipapo ndizvo zvazobatika. Ko iye murume wacho kutanga chakamboroora here. Ndo wachizvipirwa iyoyo. Hasi kuita mahubwe panapa. Unoye wakagerwa zuda rako kuti uyozotinyangadza nokutitaurira zina basa muno. Zera rako iro rinodzidziswa kuroora iwo. Iye murume wokutanga unei naye.
iwo pawakadana naye wakazwa seti anenge ane mumwe murume. Pindura zvako zvokuroora ndozvawainga ndozvawaudzirwa kudai. Kuroora ndotsvaka. Chezvara chajairoora rei. Tingadyirwa nguva. Zvinogonekwa kuramba nekupa gupuro. Asi kuroora hakuna basa. Ndipei roora renyu racho machacho. Vanga vasina kunyora. Pane imwe list yakaroora mukwasha yatumirwa kuye kumba. Chezvara ndo anoita izvozvo. Ina handizvo vakadzi vakangwarisa vanoita zvibasa risiri ravo. Mamai. Inini murume wangu ari kuba. Saka ndafona kumba. Ndokubva vatumira chii bepa ravo. Murume wenyu ndiye anapa? Albert uyu ndiAlbert Junior. Ndiye atumwa. But murume wenyu anoendesawo anoudza kuva muri chirudzi? Ari kurwara. Anoendesa kuna uko ndiko arinoenda ndiye waatumwa. Ririmo mufoni vatumira. Mama kagara panzabani muchiziva ndo nyaya muri kuinga muno. Zvadii kugara zvaendawo. Makurukura nezvenyaya yacho. Takurukura nemwana ishe. List yauya nababa vatumira. Amai hamusi kunzwisisa zvomutaura. Albert akafonera. Haana fonera. Iye afana kuenda nababa vake unogara pasi dai mamutaurira aenda ikoko vanogara pasi nababa vake. Audzwa zvokuita. Nyaya yatagarira muno ndeyekuti uyu ngaachiburitsa zvacho zvavari kuda ungatsvache roora rake full stop. Tiri kupedza nguva nezvinhu zvisina basa. Handichitarisirwa kuti mukwasha akangobvisa mombe nhatu zvinogona. Akabvisa mombe nhatu. Vana ava vana rudziya. Pane mukomana nemusikana. Mombe dzine mombe dzechidzi. Ndedzedanga here ndedzechinde zvauri Ndedanga. saka unongoti mombe nhatu dzedanga kwana amai vakazvara munhu iye havapiritsiri mombe. Nokuti takadangoti muntu anadanga chete vatuomesera ndevana vakaberekwa. Iwa mamai vako vari kupi? Saka hamuna basa? Havana ishe. Munovarayiridza saka tauya pano. Ishe mwadhibvisa mombe 4. 3 dzedanga ne1 nemombe yomai. Ndikwanise izvozvo. Hanamba kubvunza kuti unokwanisa here. Ndatibvisa. Zvokukwanisa kwako hazvo zvandakunandira pana pai. Kuitisa mwana unokwanisa asi kuroora haukwanise. Kuramba unokwanisa asi kuroora haukwanise. Hatina tsika dzakaita saizvozvo. Munhu unofanira kuziva hunhu nezvaunotarisirwa kuita. Wozviita nenguva. Chinofanira kutanga chii? Kubvisa bhukuro nekuroora. Unoti parini mombe 4 idzi? Saka ndati rini? Anosingatoti ndimbuti adzokere kumba izvozvo. Anodzokera kumba kwamurwira ikoko. Movhura imba yacho yaaigara iyoyo. Kana wabvisa roora ndo paanozobuda imomo. Isimba racho ndinaro ndomudzorera kumba. Ndokanzura bhukuro ramakamba. Nokuti unofunga zvakareruka chaizvoka. Mwana wevanhu vamunotinhira kuti endai munogara musango. Muchipedza kutipa matambudziko munyika. Muchipromota chipfambi. Nhasi unoiwe wamburidza wakuitei. Pane dzimwe tsika dzatisingafaniri kuomberera maoko. Ndipindure. Ndogona kuona kusvika kuna mai pamunoenda kunobatanidzwa zvishoma. Ndati ndipe madhete ekuti urikuita zvinhu zvirini. Ndogona kupera mai ndogona kuenda wano zvishoma. Since kushanda ndapanga kunyazobata chapazvino. Izvo mwari, dai zvazvo zvakakuomera zvokuti wanga usingashandi zvakanaka dai mukadzi usina kumuendesa.
kaona munhu anoti mukadzi enda pane kutambarara kuripo, asina kutambarara achiona kutoti regai ndichengete zvandinazvo katigarisane, anotsvaka nzira dzekuti imba iumbike. Akatambarara ndiye anoona zviri kunakidza zviri kunzoko, anoti regai ndibude muno ndiende kunzoko kuri kunakidza. Dai waiona kurema kwazvo wanga usingati mudzimai buda mumba, waitsvaka nzira dzokuti vana tete huyai muzondiyananisa pano, mambo mukadzi uyu handinetsa, mambo ndiedzanisewo nemukadzi utsureiwo mukadzi wangu, ndozvawaitsvaga. Dai wakaita izvozvo taiti uri kuziva zvauri kuita, but wakasarudza kuti hainini hazvindinetsa, regai nditambarara ndibude mumba. Saka isu hatidaro manje. Ishe wako ndovamurape vakakuti vakatambira kupuro, ini handitambire kupuro nhando, handitambire kupuro nhando, ende handitoiti izvozvezvo. Pamakadanana mega musauye kuti muzopanana kupuro pamberi pangu. Inini munouya kwandiri kuti mutsvage kuzoyananiswa kuti mugarisane zvakanaka, kwete kuti mundifurire kuti hanzi mambo rapanisa vanhu. Handiite izvozvo. Basa ramambo ndiri kutoshatisa kuti vanhu vagare mumba vachidanana, kwete kuti vati hanzi vanhu rambanai. Havasi ishe ndimambo, ishe ndivamurapi wamambo nawo ndimambo. Mambo ndaedza kurerutsa nyaya kuti kana vatanda kuita kadai unosvika pakuurayana chero kusadaidza kuti pakadaisoka zvinhu zvakanaka kuti vanhu vasiyane muchiri kuwirirana. Saka ndachinipa mombe 4 aende. End of January unonipa mombe 2, end of March unonipa mombe 2, tapedzerana. Nyore zvandikutaura izvi. End of January mombe 2. End of March twatapedza. Ndozvandingatokurerutsira ndichiti ndatokuti utambe Christmas. Kana wakutamba Christmas uchidhako wobhoza kuti hauchamwa doro zvokupenga. Kana ungaida kutsvaga mama-girlfriends wavo wapa $20 wachavapa $100, zviziva kuti uda kusevha mari kumufuko. Indosemeswa nedzimba dzinoparara nokunyepera. Nokuti matambudziko atinawo evana vari kutambura nezvinodhaka mukati mukavo ari kukonzereswa nezvinhu zvakadai. Vana tuiva vava vachadii upenyu hwavo. Vakuita sokuti havana baba, vana dzaanherera nokuti baba varipo, amai varipo. Pamai vaita mamusingadanane. Munoda kupa vana unherera baba uri mupenyu. Uchirudzi ichozvo. Munhu ushingirira kuchengeta vana vako. Mudzimai anotsurwa achidzoka mugwara. Kwete kuti hanzi hauna kana kuroora kuti vana ndo vaakuchisafa. Ari kusafa apa ndiana. Havasi vana vari kusafa here. Vana vane makore kuti mwana wangu ane 7 years. At 7 years mwana yaanokwanisa kuita chii? Haakwanisi kana kuzvishandira, haana kana chaanoita. Ari kutasira kuna baba nekuna amai. Baba vacho vachitaura zvinhu zvakadai so. Nyika yoita matambudziko ekuti vana vari kutambura nezvinodhaka. Tobvunza kuti zviri kubva kupi? Muchitadza kutoona pachena pazviri kubva. Mhedzesero mwana anenge akuti abheta ndiroorwe hangu kutsvage uko kuroorwa. 15 years mwana aroorwa mitiswa. Baba varipo because havana hanya. Handikuda kutaura nemi. Ngatibudei. Hande.